faking to complain about the state of the healthcare sector so that the general public would think you relate to their struggles. So he discovered today, 5 May 2025, that the healthcare sector is in a bad state. Sanambira mashuka toona kuti aiwa vanhu vaine contribution vachiti munoona kuti even the VP Costa Chiwenga aiwa akatonotritiwa kuna naChina uko kwanyaswa kunzi munyika yeZimbabwe tazvikonewa izvi. Now konzi 5 May vanoiziva vachichema chimba pamusoro pehealthcare munyika yeZimbabwe. Sanambira mashoko vanhu vari kuti hatiri mahypocrites. Ndobva subscribe or like on the bell kuti tipinda pana panobudisa vachiti it's breaking news to him that things are bad in our hospitals. He pretends to act as if Mnangagwa doesn't know the state of our hospitals. If Mnangagwa thinks our hospitals are good, then why was he airlifted to South Africa when he got poisoned in 2017? They know everything, but they don't care, including you, Tino Machakaire. Mnangagwa, the vice president, spent months in a hospital in China. Why was he not at Parenyatwa? Robert Mugabe died in Singapore hospital. Why didn't he die at Harare hospital? Stop taking us for fools, faking to be concerned about this you already know but ignored all along. Tomashkoriwa panapa vanhu vachiti aiwa vana Machakaire aiwa ngavanyarare. Noda kuti zvari kuitaura panguva ino vanoda kusimudza maclouds kana kuita sei. Noda kuti the situation inokonzi yanga yagara iripo. Vamwe ndo vari kuti Machakaire ndiye akwanisa kungobuda musaga akataura chokwadi. Noda kuti aiwa azama auya akaita patriotic akada kumirira vagari venyika yeZimbabwe. But at the same time vamwe vatori vachiti aiwa inogona ine opportunity yavari kuona kuti aiwa they can smuggle resources. You know, vanhu avanozozvigananda pane pangonzi pabuda katenda pangoita ine opportunity kuti vanoita mari munoona vazara ipapo. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pena comment section medu muzamafungiro enyu. Subscribe or like, chat on the bell.